Pinda mamusuo manje ndapinda makomborero ndakamuchira makomborero makomborero Aigona muri kutoimba muchiti ndinogamuchira matambiro akadai so. This is very inappropriate. Abanda ini namboda kutaula sina toti aiwalekera indinyalale amatambiro akadalo soka azina umwali kukati. Aikona gogo aikona kunyepera kuda kudzungaira mwanga mwakatalisa chisali achitamba zisina unuless. Iwe asanga achitamba mambo Davida wakatamba kusika nguo dzamukati dzavaluka kuita malubvulubvu asi uluda kulambiza chisale musiye atambe. Aikona saka muri kulewa kuti mambo Davide wakatamba back and forth yanga ichitwa ni chisale kusvikira nguo dzemukati dzavaluka. Abanda imi muninge mchingo criticize chete every time mkungo criticize apana pamunomboti apa zvabuda. Naimi tiri kupractice takashedzwa kunzi tinoimba kushoya tagwireiwo. Imi kushoya ani? Imi amuna machira seiwe imimi. Inini ndikwanise kuenda ikoko. Iwe uri kukwate chii wewe unongocho zvisina basa. Kushoya temba lami ndeuko uri kucha kuenda. Wanga wajaira kakuti temba lami waifunga kuti temba nde first name lami nde surname kuti temba lami. Anozi temba lami tagwirei ndekushowa ari kutaura mai Moses. Saka muri kusekeji papa. Saka ndipe information yakakwana naimi. Nanga ndatofunga zvimwe kaimi. Naimi murume mukuru anenge imimi. Anonzi temba lami tagwirei. Saka just like last time ari kuita inonzi inspired worship concert. Musi 9 August ku celebration center uko ku Borodale. Saka kuchange kune ma-artist akati saka this time kunenge kuna Minister Maendere, kunenge kuna Tekshwa Zama, kunenge kuna Nyasha Mtonhori, kuna Janet Manyowa, kuna Pastor Boni, kuna Ezekiel Po, vese vanenge variko. Saka zvese zviri kuitwa musi 9 August ku celebration center uko zvitanga na 4 p.m. kusvika na 9 p.m. General tickets are $20 and then VIP $50. Ungazoda kusara papi papa instance tikunoimba ikoko tisati wawa aikona kuwanza ngano. Saka alright matikesi yacho yalikuwanikwa kupi kuitira kuti vamwe vasiri kuziva vazive kuti matikesi yacho yalikuwanikwa. Matikesi yalikuwanikwa kuma Med Orange Pharmacy mamwe alikuwanikwa online tiri kuisa information apa kuti munhu wese aone kuti zviri kuwanikwa kupi zvimatikesi zvedu. Mwaita basa tanga takanganwa kakunenge kune uyu inozichiko Joyful Place inenge iriko futi. Yes ngatisangane.